baba pakaipa. Ndine chikweleti na lenders che $190 apa. Ma1. Apa ini ndakweleta kazimuloni ke $40 ne $20 eneswa nemunin'ina wangu. Wati mari rendi yako iri kushota nemari? Saka yese ndine $60 baba, bandikuda kutry kuti ndireze 190 ndibudane na landlord. Toita sei baba? Yairipo baba. Katitoitei zvimapilots. Tatoma pilots baba. Tautongobhururuka mumhepo imomo. Ko chindege chencho chakakrasha baba, tozoita sei? Iwe hapana kusiri kufa baba. Tatuwe mapilots, tautongotora risk. Senda mari yacho muaccount mangu izvezvo. Tibhururuke. 60 ndoyo yega ninayo baba. Ndo yese. Apa landlord avada 190 yake yakakwana. Zvanhasa tarati yaufana kuvhura dhoo rangu kana usina mari. Nezuro ndakazopinda kachida kuita zvekuhwanda mumba make wangu. Ndakasara naye akagara pamusuwo akatoisa makumbo mudhishi remvura nemaice kuti asarara asabatwe nehope. Apa dzadziro matu wangu chipinda padheni. Ndaitofunga tarara. Hazvidi kunyanyotya izvi baba. Kufa kwomurume kubuda oxygen mubhodhi. Iwe ngatitobhururukei. Ndo instant money, hapana imwe mari inopfuura iwe. Kwatakadyiwa wangu. Toita sei kana tadyiwa? Okay baba. Apa ndokutemba kai muri master wekubhururuka ka muri mapilots kai. Bosi wezvindege. Yo. Chakajamuka. Chiri kupopota baba, chikurovera musaga. China kumira zvakanaka. Iwe, asi vanhu havane tumamaikrofoni, vari kutotinzwa kuti kuronga kwavatorera mari. Baba, zvirikupopota, yo, kasound ako kanondivhiringidza baba. Iwe, tarowa chitwenda. Saka usanyanya kuvhunduka wangu. Takutoriska baba. Ngavachitsenga ndiri mupenyu. Ndakutobayirira zviri zvima10 apa. Asi chindege ichi hachisi chinozotikanganisa here ma-heart problems pamberi apa. Kana kuti ma-kidney problems. Bosi chinovhundutsa. Iwe, hapana kusiri kufa wangu. Tarowa kuti zvima10. Ndangobayirira zvima20 apa. Kana mapondo zvawo makunyanya. Katitambe nacho lola tikumanyira ku. Musadaro baba. Musaise kanisa kana madola kana ma10 cents. Ngavachitongotora dziri ndebvu dzangu. Handiti ndozava kutoda. Vatirowa mari yese saka vachada jinga vachitora ndebvu dzacho rachi. Mandebvu. Yo, mandebvu yo. 60 yarowa baba, zvaendwa. Nhasi kudya. Vatipepeta baba. Kujirafa aona here 25 cents chasara. Titrai kumuka apa. Pamwe chinogona tipa happy hour. Saka todii manje baba, todii manje. 25 cents inobva kupi? Saka landlord wangu ndonomuti chii manje apa. Zvazvadai apa. Jirafu kana watoenda padheni ka. Utonodza landlord wako kuti ma-streets hamusi safe. Unomudza kuti vanhu vari kutotatarika ma-streets havasi kunyatsoona zvakanaka. Nenzara. Nekuputitswa nechindege. Kana aramba achikunetsa, pakutoda kuti utomukwereta kana chi50 apa. Wodzoka nacho futi tobva tachikanda muchindege tochitenderedza. Baba mane pachikoro. Baba mane papiro. Baba mane pachikoro. Baba mane papiro. Nigga, birwa, it's a hey, nigga.